Panapa ndopa zvinotangira, panapa ndopa zvinoperera, panapa ndopa zvinotaurirwa zvese zvakavanzika. Tinongouya todyisa vanhu chifumuro. Uyu mufesi ari apo uyu, mushure mekunge Anyimwa Chiwoko Muhomwe nakondakta nadhiraivha webhazi akaita hasha akazotanga kuita musindo. Tinogara tichivataurira kuti akoma hazvinzwaro zvenongoita endai kurutivi rwevanhu chete momira nevanhu, but ivo vanoomesa musoro vachida kumira nehurumende yeZRP inovapa ma250 ma300 US dollars kupera kwemwedzi, inova iyo isina chainoita mari iyoyo. Saka vanozozama kutsvaga mari yeChiwoko Muhomwe pamugwagwa, but vanhu vangwara manje havachangoitiswe, havachada, vanomboitawo nharo sezvakaitwa nadhiraivha nakondakta uyu. But maginyabvuriro azoitwa naofisa kuna dhiraivha nenyaya yekuda Chiwoko Muhomwe zvinhu zvakadhakwa. Zvinhu zvakadhakwa. Ndo zvandinofarira chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chakakodzera kunge chichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Tinongouya nazvo sezvazviri, tokupai nyaya yacho, tomba takuratidzai. Kune vanenge vasinganakirwe, ndinokumbira endai munovhura maplatforms enyu mozviona ikoko. But panapa ticharamba tichifumura ende hatisi kudzokera kumashure, ticharamba tichingoparidza shoko rekuti ZRP yaora, ZRP yauraya nyika, ZRP iri kuuraya vanhu nenzara, yakatungamirirwa dambudziko ranetsa nyika yeZimbabwe. Emerson Mnangagwa, kana wabhowekana nazvo siya like necomment comment section, nyango ukatuka siya zvakadaro kuitira kuti vanhu vaone ubenzi hwako kuti unosapota vanhu vari kukuuraya nenzara. Right, ndisingatambise nguva ndorati tipinde mukavidhio aka, but ndisandapinda mukavidhio aka ndiri kuti chiiko inini, ndiri kuti zviri kunzi naOwen, kana uine bhizimusi rauri kuda kurejista muSouth Africa womba wavhurirwa an FNB bank account, bata Owen panhamba dziri pascreen idzo okuitira mudhiginyira wacho. Owen ndiyega munhu ari kupedza zvamanje manje, ndiyega munhu ari kupedza masports baba, haasi kumira ende haasi kudzokera kumashure. Chinongodiwa chete passport yako, whether uri muSouth Africa, whether you are not in South Africa, zvese zviri kuita sei zviri kuitika handiti. Right, kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo handitika. Kana une mari yaurida kundiisira yekuti ndimbonwawo hwawa, isa futi panhamba idzodzo. Kana une makamera masina aunawo manyama mamicrophone aurida kunditambidza, ndibate futi panhamba idzodzo kuti basa rite sei ripfurire kumberi. Tirambe tichiexposa, tichifumura ana kabiasi avo handitika. Right, regai tijambire mukavidhio tikaone kuti zviri kumbonzi chiiko uye zviri kufamba sei uye zvakamira sei apo. Ya, pakaipa. Maona here madhonzerwo aitwa munhu apo.
madhonzerwa aitwa munhu naofficer. Let's watch the clip again without volume yakawanda timboonesana kuti aufa. Hanzi handitika unosunga bhazi here. Onai zviri kuitika. Ari kuita kudhonza munhu. Kunyange zvikanzi munhu aba, nyange munhu akanzi apara mhosva yakaita sei, ungadhonze munhu uchidai so. Ndopai pangandisaura kuti basa reZANU-PF vakaisa fiye. Muri kuona vanhu vese vakaungana ava. Hatikurudzire mhirizhonga zvedu, but ndakambonzwa vamwe vachiti kana vanhu vanetsa batai munhu. Handisizi vangu kuti vaireve kuti batai munhu, but vanhu vakawanda ava. Mupurisa uyo i1 uyo varotadza kungobata munhu vomuendesa kukamba citizens arrest inobvumirwa. Kana kungobata futi munhu kumwe kwacho kunoita sei kunobvumirwa futi. Amen. Munozvionawo sei zvinhu zvakadai so. Onai zviri kuitwa izvi. Onai zviri kuitwa munhu achidhonzwa simply because aramba kubhadhara Chiwoko Muhomwe, aramba kubudisa mari. Zvikanzi sunga bhazi vanhu vanongodzikiswa kunzi vabereki bhazi renyu rasungwa kana tiri kulodhera pasiripo. Zvinhu zviri simple and straightforward. Onai kuvhundusira kwaari kuita vanhu. Onai kana face yake miratidzose mumashure pamuona. Arikuta kutotyisa vanhu, sorry. Arikuta kutotyisa vanhu, sorry. Hanzi unosunga bhazi, but iye haasi kuda, ada kusunga munhu, kupinza munhu fiye, kutyisa vanhu. Zviriko here zvinhu zvakadai so. Kuita hasha nekuti Anyimwa Chiwoko Muhomwe. Pane zvimwe zvinhu zvinonyadzisa. Tinogara tichivataurira vanhu ava kuti sapotai vanhu. Havadi kusapota vanhu. Vanoda kusapota chihurumende chinovapa nzungu each and every time. Ezvo zvavakunetsana nevabereki, vavakunetsana nanadhiraivha mumugwagwa umo nenyaya yezvinhu zvisina kana maturo ese. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozviona sei zvaitika apo, zvinhu kwazvo here kana kuti handitika. Right, hanzi nasisikoni gwenzi reFightomed richiriko ende rakazara harisati rapera. Mhanya wakabata foni yako wakataura nasisikoni panhamba dziri pascreen idzo. Ungava une chest infection, ungava une lung infection, ungava une kidney infection, any type of infection, sisikoni ndo munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje vanokusota. Ungava une dumbu hombe uchida kuti riite diki, ungava une chipi chirwere chauinacho, zvinoperera paFightomed apo handitika. Saka batai sisikoni panhamba dziri pascreen idzo. Mwataura tabva nekuna DJ Holly. DJ Holly aritotaura kuti imimi ndimi munokwanisa kutotibatsira. Munoziva nyama idzi hadzizode kugadziriswa dzapera. Ngatimbogadzirisai nyama tichiri kufamba. Zvikafu zvatinodya izvi, hwawa hwatinonwa uyu, madrinks atinonwa, tinofanira kumbodetoxa tichicleana system, munhu ochena oita fit again handitika. Saka batai sisikoni panhamba dziri pascreen idzo. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.